sei zviri kuitika muvanhu vakaroorana izvozvi, like yatinodaidza kuti family, kuti anoti murume haakwanisi kubatanidza mari yake nemukadzi? Pamwe inyaya yekuti hapana trust pakati pavo, kuti inini semukadzi ndakauyisa mari yangu kumurume, kana kuti maybe murume haadiwo kuti kana ndauyisa mari yangu patebho taiisa apa, mai vangu vakati vakuda shuga kumba, ndinge ndichikwanisa kuvatumira, anenge akuti yedu as a family, but achikanganwa kuti inini ndakabvawo kumba kune vabereki, ndine vabereki vanoda kuchengetwa. But imi makazvitarisa, makatarisa that situation nezvamataureni, munofunga kuti ndizvo zvingakonzera uri chikonzero chii? Nokuti ngatitarisei apa, nyaya iripo ndinoda kududzira chinonzi family, kuti handiti family kuita zvinhu zvenyu pamwe chete, handitika? Saka kunoti pazvinhu zvese muchange muchironga pamwe chete, then ndokuti inzi family, handiti? Kureva kuti munhu kana vanhu vaviri vasingakwanisi kuti yangu mari ndashanda shamwari bebi ndeiyi, uyo chiyoita ndashanda mari iyi, handitika? Kureva kuti hapana family. Ifamily iri kugara outside kwefamily, but chinhu chinonzi family mubatanidzwa kuti zvese zvangu nezvako zvichange zviri panzvimbo imwe chete. Ati izvozvi zviri kuitika mazuva anawo, handiti? Zviri mosi namba yakakura yakati yakawanda haisi kubatanidza zvinhu sefamily, haisi kubatanidza zvinhu sefamily oro pamwe chete. Saka tingazviite sei? Like example yandapa yekuti pamwe taunganidza, ndakatomboya naye first day, second day, second month, ndaiwisa apa mari, mai vangu vacho vari kudawo shuga, kana kuti ndine kamuningina kana kahanzvadzi karoda school fees, iwo woti hapana mari. Ndo pakamirira family, handiti? Handikwanisi kuti hapana mari kana iripo, kana tichiisa pamwe chete, kana mari ichitoiswa pamwe chete, handiti? Hazviite kuti ndirambe kuti handiti kukupa, asi ukatora, handiti, mari iyoyo zvandisingaziye inini, handiti, wato out of family. Chefamily chaitika kana paine nyaya yedu kugadzirwa kumba, unotaura kuti kumba kwanze kwaita dambudziko rakati, handitika? Saka ndiri kukumbirawo mari, inyenga iri yedu tese mari iyoyo, haine inini ndine mari, handiti? Saka kushanda kwamunhukadzi, kushanda kwamunhurume hazvireve kuti paradzanisai mari oro uwandu hwayo moti ngaiparadzane inombozvimirira, hazvifani kutombodaro. Ndosanata kuti munhu ari kuita chinhu ichi izvozvi achidaidza inezvi kuti family, no, outside family. Chinhu chonzi family kuita zvinhu zvenyu pamwe chete. Kolesei alright, ndazvinzwa. As a family, maybe nini semukadzi ndine maplans angu, ndine zimba rangu randinoda kuvaka, but murume wangu is not interesting in kuvaka. Nzo ndikati kubata ipapo wati une maplans kuvaka zimba rangu, handiti? But murume wangu hasi interested, ndambotaura ndichitaura, which means iwo wacho uri kufanira kugadzirisa pfungwa yekuti ndinewo maplans angu ekuwaka murume ndiri kutaura naye, handiti? Hazvisi kubuda. Iwo wacho sei kuti murume haasi kuda zvekuvaka, hazvitombori mari, anongoona kuti akatongodya akatenga hwahwa hwake zvimwe zvacho, handiti? Zvimwe zvacho, handitika? Hakusi kuti hanzi tingadaidza kuti iwe spirit, handiti? No, indozvirambiri. Zvimwe zvacho ane pfungwa imwe mubrain dzake yakafanira kuti pamwe iye ari kuti I'm not going to end up nemunhu, but aibude pauri iwewe. But anenge akatoroora akatobvisa pfuma zvese story right. Yes, zvakatokwana. But munhu ngatiti munhu kati munhukadzi, handiti? Pakuti family apa, handiti? Vashoma uri panzwisisa, handitika? Anongoti nhasi ndatopinda mwana roora, handiti? But he's not thinking about what is family. What is a responsibility yekuva pamwe chete? But chatiri nacho in our dreams. Right. Vazhinji varungotora kuti mutemo unzi roora uzoita vana. But ukapatarisa hapasi pekuti roora uzoita vana, handiti? No, you need kuti vanhu vanzwisise kuti okay, kana makuti unoda kuita family, mufamily muri kuya chii? Chii chochoita mufamily? Ndezvipi zvaucharonga? Saka kuti zvinhu zvese zvichange zviri panzvimbo 1. Panzvimbo 1 kana pfungwa 1 kuri kuti pfungwa yako neyangu
inini ichabatana. Saka does that mean also kuti madreams emurume nemadreams emukadzi kana akatodai you have to muwe chinhwani here? Yes, because totogona situation yekuti inini ndine angu madreams ende ndangu ndiwa ndiri kutoda murume oti inini nditori neangu and I'm not going to live my own dreams. Once inzoka vanhu ngavanzwisise kuti understand kuti once waroorwa you can't say inini I have my dreams. But murume anewo kuti inini I have my yes, kana adaro is still outside of family. Mukadzi kana achidaro nekufungwa idzodzo she's still outside panhava yefamily. Because kana maapana apa anditi ndiri kuti unganidzai madream enyu mose mimi anditi kuti tinoda kuita dream iri rekuwaka chinhu chakati anditi so pari kushanda iri hapasi kushanda changu kana kuti yangu zvazvedu kombani zvezvapa chinhu zvayafamily anditi saka iwewe have kuti uchivhunza kana uchikumbira kuna baba kuti tinotine zvinhu usati ndiri kuda kudai because iri kusaunda senge wazvimirira ndezvangu chete. So sevarume tokwanisa kumhanya kufunga kuti ogoti inini no ndingena kuti anenge ane plan B and C yekuti either anogona kugara neniza mutezo oro kana iyi plan ichinge yabudira kudini akuenda. So pamwe pacho ndogona kukunyima mari kana kuti ise mari pamwe nokuti ndinge ndaita senge ndakuonera mberi but isiri nyaya asi utori wrong pakudini pakutaura kuoneka waita sei waita but uchitozoti imba ndeyani ndiyakuzvamuchose. Saka nyaya iripo ndeyekuti tofanira kungorongera pamwe chete mari. Murume akauya nemari yake, mukadzi uya nemari yake, toisa paground. Alright, tine 2k kana tine 1k a month. Toronga kuti toda kuita kubhadhara rendi kana muchibhadhara toda kutenga chikafu kana muchiri kutenga and stuff. Kana paine yasara mota iwa maredi yasara ndeiyi poshaikwa 1 munhu achazonoitora nekuseri. But kana panewo problem yaitika kufamily yemurume kana kufamily yemukadzi motaurirana mokwanisa kutora mari moita zvine chidiwa. Saka tiri kuti inini tiri kuti inini anditika pavanhu vanoenza vakaroorana anditi nyaya kuchengeta mari inowanza kuitika mudzimba kuna vanhu vakaroorana ndo nyaya imbonezvekuti vanhu vakaroorana kuti muwake kati mubuilde zvinhu pamwe chete yevu kubatana zvinhu zvani zvinhu zvenyu pamwe chete ende hakuna changu hakuna yangu hakuna changu. Vanhu vakabvisa chinhu ichocho vanokwanisa kurarama zvakanaka uye vari happily married and happily family. Ndozvindiota kuti izvozvi kana imba imwe naimwe kuti inini chai yangu kusaidu anditi iwe yako kusaidu ukamubvunza izvi kuti yori kuti yako kusaidu imboimari unoona kuona kusina chinhu unozotanga zvekuita sese kuti koyaenda kupi iri kupi akushandira chii bozi waina kuti anenge kuti paabuda iye iri izi kutora pari kungobuda china kutauni ari kutora 500 kana 600 oisa mhomwe ari kuenda mangwana manje achitora ndichi anotora semunhu akatsinzina vakavhara maziso anongodhonza ona pasisina ozoona pasisina vave mareo iwo pamwe ndopauri kuda kuti chimboni pawo yewo then obva waishaya obva utanga kufunga zvakawanda wanda kuti asi munhu tiri kuenda kuti asi munhu kushanda kwese makore ese. Saka chandinokurudzira ndechekuti chinonzi family isazvo zveipa pamwe chete ndo family. Kana musingakwanisi kubatanidza uri kunze kwefamily haisi family, you are not part of family. Kana izvi uchitozviita zvekuti inini ndine mhuri ndine family okay, kana usingakwanisi kubatana chinhu nemunhu iyendika don't say it. Vaye vari kubatana mari dzauchiisa zvinhu zvavo pamwe chete kare ndo vanodeserve kuti chi kunzi family. So iyo kana kunya vari kunze nhasi kwefamily vanogona kunzwa nyaya ikai ngavabve kunze kwefamily vauye pachi inside.